Hello, Sisi Melly. Good morning. How are you? Thank you very much nekutitenderawo kutambanudza maoko edu through your page. Totenda Mwari. Ndakazopfura nechepamhama zvinhu zvavo zviya zvandakapromisa. Ndabhadhira chikwereti. Ukapromisa kamunhu wapromisa Mwari. Thank you very much. Murambe muchiita zvakanaka. Was so happy. I do not lie. And tinotenda Mwari. Imi vaya vakafara zvekuti shuwa vanga vada kupfugama muroti iwe ndikati kana you can't do that vanga vazopfugamira Mwari vakumba but she was so happy. Tokutenda izvi shuwa, tokutendai. Thank you. Murambe muchiisa maproblems evanhu variko vanotuka kuti vanhu mudangobatsirwa asi vanoda kubatsira vanenge varipo. People are really in need. Things are not well in Zimbabwe. You are doing a good thing. Keep it up. Rambe muchiisa nhamo dzevanhu. Vanoda kuvabatsira vanovabatsira, vanotukawo vanongotuka, vasingadi vanongorega. But keep doing that. Varombo nevanhu vanoshaya vachangoramba variko. Hakuna munhu asina dambudziko rake. Mumwe munhu anogona kunge asina chingwa, mumwe munhu haana utano, mumwe munhu haana murume, mumwe munhu haana imba, mumwe munhu haana mota, mumwe munhu haana chekudya. Matambudziko ndo akangosiyana. Saka ukaona munhu wakwanisa kubatsirawo padambudziko rako, tongotenda Mwari. But the bottom line is munhu wese ane pake panoti apa dai Mwari vanditiro zvakanaka. So don't give up posting nyaya dzevanhu vanoda help. Keep on posting. And hamumbofi makashaya vanhu vanenge vachida kubatsira. Keep it up, Sis Melly.